khona ke Pete tango da utsikadzika mapete I'm not here bro Pete ba mnyina wafana kudzokera Pete marizotsa akabuda wa ayo nyako yakubhowa iyo nyako yakubhowa aiwa Pete ba mninga vachidzokera marizotsa akabuda shwa nemadhura rokuta zvino like I mean like fere emotion aiwa kuda fere emotion dzokorodza kakuchikore ngoni mamwe akangodzoka vari kukonodzokorodza wani kama iyo zvinganiko zvaunofoira machirewo ndakambokomplain Pita zvikuenda napapi izvozvo zvikuenda napapi haufoiri here machirewo vamunini ngavadzokere Pita sautorodzwa nechikafu chete Pita vamunini vanodzidza zvichingwa oh every day ndotenga two malovs echingwa every day sadza vanoti kubasa hoende nosora kuti pa TV wakangogara ipapo mari yacho hauziti inobvepi asi kurodzwa nemari yausingaziti inobvepi asi dzoro zororechi kubamini ngavadzokera ava iyo mininga kwasi vanapa mininga ngwini vasikana vane body hombe pisa vane body hombe angaende kunodzokorodza kumusha saka pandau kuti at least akaitonga na driver's license otsvaga okabasa ane body hombe saka bamini ndofanwa kuenda kumusha manje unodriva mombe Pita murume ngavaende vanogadzira upenyu hwavo ngavadzidze mukadzi chero ukasadzidza unoroorwa une zvino wakangondirora ndisina kudzidza kudaro ndidofo but bamunini manje vakati mudofo futa bamunini zvitori nani pama you are pane 1e iwa hutorina ma you oga oga asi uri kumbira ranzi munhu ngaende kumusha siguvhu Pita bamunini vanofana kudzokera aiwa bamunini vanofana kudzokera hama dzako dzinongouya une advantage rinogona kuwasha dai wangasa kugona kuwasha ndakakuramba kudhara iwo hama dzako dzinongouya ipapa vakauya iwe vakonza kuti ndimi a bamunini vanodzokera amwana umarriage ari kupindira zvemusoro muri kupindira kuwacha kudzikana andingambora mechitenga chimwe